Amiri mkakuwa nani? Anu wao? Azinzo. Yo mkoma. Tarsa ambu ya apa? Ambu ya tarsa hivi. Menudara nake. Orang sewaita. Dong Japanese. Saka dada wabvunza kudaro pana atete wao vakabva atendaonza ashuwa ndabva pamiri. Womabva pamiri zvakanaka. Pamiri ndepani? Ndonzi ndopo mukomana anozitapiwa kudandi. Ndikati aiwa ko ultimate yawangami naye angashoya kuchengeta mimba isiri yake here. Zvikati ndo zvandiri kukuudza ndikati zvakanaka andikakunetse vakuti amakutondishungurudza muri kundishungurudza. Ndikati achimbovasiyai. Ndikati iye zvine zvindikaenda kutora mwana wanzvadzi yangu ultimate ndakasimuka nguva iyoyo ndikabva ndananga kuno mukwasha wangu kachahore kuvhirejera chahore kuti uyakudaro wakapa mbuya vako pamuviri mudzimai waBernard nete muchakabvu guva risati rarohwa asati raitwa chenduro iye akagara pedyo nyaya yaita Ngoti nyaya yekuti wana siku wangu. Mtaudza zvakawanda. Ngoti nyaya yekuti wana siku wangu nhoroondo yese wataura. Handigona kuiboka nasi ndoboka napanawe kuti mbuya ndakavapa mwana. Ukavapa chi? Ndinoboka napana kuna mbuya kuti ndini ndakavapa mwana. Wakapima nani? Mboka nasuzi. Vari mumwe mirambo yacho? vari mumwe. ngasimudze chiso ngavauya kuno kutuzi ndase kudawira mudzimai wasekuru wangu mbuya kutora mudzimai wasekuru vachiri kuuya